kunondogara zvakanaka zvichienderana navamwe nyika dzekunze dzakazopindira vachiita kuti ndione kugarawo pasinei neidzo mbaranda idzo dzedze dzaanzi ada kundipinza pasiripo, asi ndinovati kukavadasha kuruvedzera nhano. Kona kufungidzira kuti uri kubata munhu rafu but uchitomisa pakanaka. Kuno kwamuri kwaseke ndekupi chaipo? Kudema. Dema. Muri masabhuku ani? Unoziva kuti chiki? Ndieta mufanisi. Ndakatonzi kuno kunda kutopiwa usabhuku wacho. Asasa ndaziva kuti munhu anoitaura naye aitaura chokwadi akainyepa. Uri kunzi mauda kutopiwa usabhuku? Tisinzvawa dzacho. Saka musha unenge waunzi chii? Kuno unenge waunzi Paradzai Mesi village? Handizivi ipapo but hakuna huni. So motoka bhozi tirikugara area inoda kushandiswa huni. Munhu akaita kuti ndisvike pane nenzvimbo ndimudiwa utu. Vamwe vacho vanenge vachizoita kuwedzeredza zvisizvo zviri mugwara rekuti inini ndakasvitswa papi kuda kudhisa ikokwewo. Patori nemunhu anogona kuudza kuti muimbi mukuru stereka akabatsira Para saka muda kumubatsirei habatsirike. Mubata zvona zvichiita zvidhise kuti inini ndisawane kubatsirwa futi. Handirambe kuti vanoda kubatsira aiwa vane chido ende handiperere papo neniwo. That inspiration ichandibatsirawo kuti ndikwanise kuona vamwe vanhu vandichadawo kubatsirawo nepfungwa dzangu. That inspiration, I will be inspired to help each other. Iyo inoimba yatigere kudai ine mipanda mingani atikati marooms? 1 2 3 4 kitchen 5 rooms. Zvimbuzi zvakamira sei? Tine play teta indo. Dambudziko rine vanhu ndokutaura kwavasina kuswera ndochinchokwadi. Vanoripota information ndakaita majournalist ka ndakutaura kuno kunyika ino tichigara zvisiri because inini ndiri kuziva mafambiro atiri kuita. Ndofunga mukaona chivanze pamapfuura napo handiti ndichitaura alright mumwe munhu akaita izvi zvinhu zvesizvo dambudziko riripo nderekuti munhu ukabatsirwa nemumwe munhu anogona kutaura kuti akabatsirwa kudhara saka siyanai naye. Unoziva kuti that is chimwe chinhu chakatodhakwa kumberi kwangu. Kune vamwe vanhu vari kuvhara iri kubatsirwa kwenyu kuma? Vanototaura kuti akabatsirwa kudhara plus habatsiriki. Asi ivo hapana chavakandipa kana imbwa chaiyo kuti hukurewo pachionzo. Ndikatoitawo kadhogisi panapa kakahukurawo kanodzinga mbudzi dzichadya muriwo wandikurima usiku. Mudiwa hudhu vanhu vangasamuvenge zvake. Vachamuvengera mahara because akanzobatsira munhu asiri. Taiona social media tichiona izvozvo. Vanhu vachitonyora ende vamwe vacho vatori vaimbi. Handitaure mazita izvozvo nditaure so itainyoka. Zikanwa ndatonzi tichakuvhotera uite kansera kuno. Kufara kwevanhu kuti tisingatarisiri kuti tichagara nemunhu anenge iwewe. Vanhu vanotaura zvavanoda. Vanhu vanoda kuregererwa. Ndochinhu changu chekutanga. Kuregerera kwandoita ndekuti inini dai ndakaitwa minister of alcohol
ndaivharisa mabreweries yese kuti kuchaike munhu achamwa doro poza anobika doro ndiane mhosva kudarika anonwa. Saka amugone kurirekera ngoma pa. Kwari kubikirei? Saka ndiye wedoro ratoita dambudziko kuti ngoma pa. Aiwa ngavhare mabreweries. I would like to promise them so that dauti muturikire nechirungu anditi hove ndiri kurwara yakati mvura ndeyakabvondoka. Is that the fish ill or the water is almost polluted? Munorevei pa. Chidudzira ita tozo chidudzira. Hove ndiri kurwara yakati mvura ndeyakabvondoka. Is that the fish ill or the sea is polluted? Don't pollute so that you can make the fish be ill. Vakonzeresa yo kuti hove rware kandi ndivo vakonzeresa. Saka musa ndiye vanobika. Mukoma para matombo omwe nasi. Ineni. Amaiwe ndotoda drum kuti ndaku amaiwe. Saka nasi marowa tungandi muchikuru wacho here twandakakuona muchirova ku. Ndakaona tichipiwa imbwa ikabva yapora tungundu ndabva ndasiya. Saka makumwa upi manje? Ndakumwa nengi mapilitsi anorapa adziji malaria kuwatometa. Ona zumbu iri mune urongwa hupi takanangana nezumbu rehukombe? Muono ndiwo muono uripo rwozi zumbu iri haringogara mahala risingashandi. Saka isusu tikaisa huku dzedu umu tichaitawo mukana wekuti tiraramisewo vanoda kurarama. Ndini zumbu iri rinogona kuconsist of more than 500 beds. Saka ndinoimba kuti izvozvi zvichaita kuti ndimboratidza kuti zvinobuda here kana kuti hazvibudi. Asi iri ndo zumbu iri. Ini taurai Viola kubva patanga kuya baba Paradzai Mesi pano takavagamuchira semunhu auya munharaunda medu, ende tese takanzwa kufara kuti tavaone mumwe munhu auya pano. Takagamuchira uvepo hwavo tikavatora semumwe wedu, ende zvino kubva tichigara navo munhu atogara naye zvakanaka, hatisina dambudziko ratati taona.